What a guan. Yes, my name is SGP. Kana kuti Sekuru Gudo. Yes, ma one. So nasi tukutaura nezve inonzi Chilspot effect. Vakomana veChilspot vakaromba. Haisi nyore kungo wanika uchienda pamusoro pevanhu vese vari kungoita the same thing nezvauri kuita. Then ivo wanika uchienda wanika uchienda patops. So izvi zvinotenge zvichitoda some extra effort yakafanana nekuenda kumaprofita kana kuromba. So today I will be telling you kuti why vakomana veChilspot vari so successful kupfuura ani nani zvake ati azama kupinda muZim Dance. Of course Simba Botslam makamuona achizama kuita sei kupinda muZim Dance, but akaritaya asina kana kwaaenda. It is because vakomana veChilspot vakaromba. Fantan, it is believed kuti haasi levels. I don't think kuti maZimbabweans those guys, because game plan yavo yakanyanya. Vakomana veChilspot vaivaka vakaromba kuromba chaiko. In case hamusi kunzwisa oro muri kufungira kuti chii, inini vakomana veChilspot vaitombavaitira godo ndichiti vakomana apa ndakazounderstand sometimes in life unofanira kuita zvimwe zvinhu sazvamboitwa navamwe, unofanira kutora the risk yekuita zvinhu zvinoita kuti mhuri yako idye ende iwochi uende kumberi. So what I'm talking about is vakomana veChilspot vane secret yavainayo. I think ndo vanhu vaive kuna ana America vanenge vainzi vari kuma-secret society, because munongoona kuti zvavo zvinongoita bho vakasunga vabuda vakadii a lot of things. Artist akaenda ikokoko anobva aputika pasina kana time atoita mbiri bhazuka enzo shasha chichi nalevels nafantan 2 vari 2 vakomana vaya. Ndokuudza ndakamboedza kuita producer, ndakamboedza kuimba, ndikaona shamwari dzangu a lot of people vandakaona. I just don't want to talk hangu nema-names, but levels nafantan havadone ende vanoramba vachingopisa. So this is the secret kuti vakaromba kupi chii chakaitika, because inini kundizotaura zvinhu ndine full information and ndine evidence. Evidence yacho ndoyandida kukuudzai panapa. Inini zvichobva muromo mangu. Kana mukazonzwa zvinzi chichi munotaura kuti takazvinzwa naSekuru Gudo kuti vakomana makaromba. Makaromba vakomana vakaromba ruzivo. This is why tichikukurudzirai kuti muuye paSekuru Gudo Picture TV pachikoro chemangoma mudzidze mangoma, because unogona kuignore ugomhanya kuenda neuko ugodi uchiignore, but kana usingashandise medulla oblongata hapana zvaunenge uchiita. Nekuti anyway chikoro chinodiwa, unogona kuwaitiza chikoro uchiita zvekudya maputi uri kubheki kweclass kwekwe uchiita whatever zvawaita, but uchifungidza kuti maybe zvakaperera ikoko. Anyway you go kumapurazi kunotodiwa chikoro, pabhodha panodiwa chikoro, mukombi munodiwa chikoro, mushopo munodiwa chikoro, kuchipatara unototaura kuti ndane mwedzi yakati inofunga nesika ndinenge ndane 2 months. Saka chikoro chinoshanda everywhere. So vakomana veChilspot vakaromba. Aya ndo marombero akaita vakomana veChilspot. Vakaenda kunoromba kupi? Regai ndikuudze nyanga yacho inotozikanwa, but vakawanda havadi zvavo kuenda ikokoko, because vamwe vakuita zvechechi, vamwe vakudi. Guys, vakomana veChilspot vanoshandisa brain. Vakomana veChilspot vakastada industry. Musavavenge vakomana veChilspot vaya levels nafantan. Ibad combination. Nyaya inoitika paipa is the secret yandakaona inini from kwandakanga ndiri ndichiona maona yandakanga ndichiita. Pane 2 vanhu vakasangana. There is a wicked combination. Levels is a mad producer. Fantan is a mad marketer. I don't know how to explain. Fantan anofambisa maworks. Fantan is a DJ. So what happened? It was a coming together of munhu anobika ngoma nemunhu anofambisa mangoma. This is why my studios akawanda ari kustruggle after aburitsa even a hit song haina kwainoenda. It's because uri kushanda uri one man band and you think you can do it all. No, Chilspot vakaona kuti no, rume rimwe harikombe churu. Levels ukabika ngoma, Fantan ofambisa mangoma. Saka ndo nyaya ingoripo. It is very simple, but nekuda kwekuti hamudi chikoro chemangoma, makavenga kudzidza plus makandivenga inini ndisina chandakakutadzirai, makujambwa nema secrets eindustry. Azviona manje.
So if you are a producer and you want to be like Chilspot or Levels and Fantan, you need to find someone and go specialize in some works. Then you specialize in create my works. And those all meaning my starter studio. I just say mnenge ma share na Maria ku starter studio. Kana out mnenge ma say I don't know about that, but so far tombogumira ipapo pekukudzai kuti vakomana vakaromba ruzivo, vakomana vakastart industry yezimudhanso, industry yeZimbabwe music, vakaona kuti inodei zvinofamba sei, mangoma haangoitwa ongoiswa mahapwa kana kuiswa muhomwe kana kukandwa paWhatsApp kana kunzwisa hama dzako. No, it doesn't work like that. You have to market music. So Fantan chibaba chaiche inene very soon. Actually in I am the South African Fantan, because you can actually see kuti no, but inini zvangu ndaita hangu mari nedzimwewo nzira dzangu dzekuitawo mari, of course handina kuzotambura sezvakaita Fantan, plus inini ndinogeza kupfuura Fantan, ndo chimwe chandaida kutaura. But anyway, Fantan chibaba kana pari pane zvemangoma izvi, aiwa Fantan I respect. Fantan, I also respect Levels. A lot of people hate Chilspot. Even my producers akavenga Chilspot. Ininiwo futi ndakaivenga Chilspot. Ndisina kuivenga just because ndane ruzivo rwekuziva kuti Chilspot yakaita sei. What I need to do is to copy their style and actually do it on my own shit. Tomboona kuti zvinofamba sei. So if you want to be like Chilspot, please musavenge Fantan na Levels. What you simply need to do is kurongeka. Munofanira kurongeka. Vanhu rongekai. Pananai maduties for production. Rume ari kombe churu. Uri producer, uri one, you cannot do everything. You need someone ane ruzivo, ane ma links. Like Fantan, he was a DJ before achirova tune ku Jamaica, ndobva azotranspose achienda kunorova matune studio kwake nezimudhanso andi muri kuona. Saka which means ane experience nezvekuridza music. Then paaita zvese zvekuridza izvi ane mabhawo ainoridzira. Saka paakavhura studio yake it was easy kuti atore music yaari kuproducer iyo yarekodwa nhasi atonoiplaya kubhawo ikokoko. Neenergy yainayo Fantan munongoziva kuti mukomana waye anodya magwinya 16 every morning. Akabva anointroducer nekuita the same thing, ndobva atanga kuridza music. Saka yakakurumidza kufarirwa nevanhu nekuita se nekupinda mwana. So what you need to do as a producer, please usavenge Levels na Fantan, usavenge Chilspot. It's a waste of time. Venga hunhu hwako hwekusarongeka. Rongeka nhasi and be organized. Woita zvinhu zvine musoro. My name is SGP kana kuti Sekuru Gudo Picture. Kana usina subscriber or uri returning subscriber, of course munombondivenga ka maona kuti ma subscribers angu ari kuwanda, motiza mu unsubscribe mungoni makangwara, but still munodzoka chete because Sekuru Gudo ndivo chete vakazvipira kutaura chokwadi nekupa ma tips and tricks on how to maneuver in this industry. Saka please subscribe to my YouTube channel Sekuru Gudo Picture TV and ring the notification bell so that next time or every time I upload new content, you get to be the first person to be notified. Of course, I have a Facebook page as well. You can visit it, like, follow, and share with friends. Because Sekuru Gudo Picture ndo panotaurwa chakwana zvemangoma ndo patinofumura zvese tinenge chiitika. Nhasi takufumurirai Fantan na Levels neChilspot yavo kuti vakomana vakaromba.